Murume wangu mukomanashi akange achindihurira. Ndakasvika pakubva kuSouth Africa ndichirwara. Ndaitofungidzira kuti ndainge ndichazongosvika nekufa muno muZimbabwe. Tiri mubhazi, vanhu vaitotya kugara padhuze neni nekuda kwekurwara kwandakange ndichiita, because ndainge ndakapiwa humwe urwere hwakange husingarapiki nemurume wangu. Ndakasvika kuno ndikatanga kuti murume wangu iyeye wacho akandihurira. Wandakatanga kupinda naye muwanano aindihurira akazondiudza kuti akamiswa basa, akadzingwa musi wa30 June, but haasati auya kuno kukuzimu. Ari kuti pekutangira haana. Izvi ndo zvaari kundiudza. Inzwaiwo mhuri yeZimbabwe kuti zvaari kundiudza zvinoita here. 11 years gare gare zvake munhu kwava kutanga kutaura neni. Taimbotaura zvedu, handina kumbogara ndakachinja WhatsApp yandakange ndichishandisa, but mukoma zvinoitawo here zvaari kundiudza izvi. Mukomanashi, postai nyaya yangu, asi zita rangu muchashandisa rekuti Wadzanai. Ndiri mudzimai, ndine makore 32 years kuberekwa. Nyaya yangu yandiri kunyora iyi ndiri kutokumbirawo pfungwa dzevanhu vange vachindibatsira, nekuti inini pachezvangu ndiri kutovhiringidzika. Ini ndakaroorwa ndichiri musikana mudiki. Murume wangu, my ex-husband, ndichamuti Blessing ainge achishanda muDurban. Aishanda mufactory, aita zvekusona mbatya. He was a machinist, uye nekufamba kwenguva akazosimudzirwa pabasa, akapiwa promotion, akaita supervisor. Basa rake rakange riri rekuti ange achizopota achitsvaka kana aona kuti vanenge vaine basa rakanyanyisa. Akange akatopiwa maduties iwawo nemurungu kuti kana yava nguva yekutsvaka vanhu, iye ndiye anofanira kuti ange achiita determination yekuti panogona kunge pachidiwa vashandi vangani. Aiti kana aenda kumalocation kunotsvaka vashandi, ndiye aisarudza nekudzidzisa vanhu vaanenge apinza basa. Saka murume wangu akange ari munhu ainge akanaka kwazvo. Ende mazuva acho paakanditizisa ndichibva kuchikoro, ndakange ndichitogara kumba kwavo, aitonditumidzira mari. Ndaifara mukoma, ndichitanga kuendawo kunotora mari kumukuru, kutanga kunzi ndavawo nefoni. Foni taingoziva dziri foni dzaishandisiwa nevamwe vanhu. Aiuya kamwe chete pagore kana kuti ka2. Paaiuyawo pazororo ipapo, ndaifara zvisingaiti, ndichinakidzwa nemurume wangu. Takazozvara vana vedu, asi zvinhu zvakazochinja. Blessing akazoti paakange ava supervisor ndipo paakazotanga kushanduka hunhu hwake hukabva hwachinja. Akange ava kungogara achifonerana nevakadzi mushure mekunge ndatambura, kusvika vamwene vachizonditi tevera muroora. Zvimwe kuda kana ukaenda kuJoni anokwanisa kuzopota achizodzokawo kumba, because ndakange ndisingachazivi murume. Akaita 2 years munhu asingabatiki. Ndava muDurban ndopa ndakatanga kuziva kuti chii chinonzi nhamo. Mukoma, ndaiseva sadza nemuriwo usina mafuta muJoni. Apa ndakange ndava nepamuviri, because ndakangosvikawo nekutobatira pamuviri. Aigara achifonerana nemaZulu. Iniwo nekusaziva, aigona kuti kana achitaura nemukadzi muZulu, ndaitofungidzira kuti ari kutaura kana nemacustomers, because vaipota vachiba mafabrics mufactory vachitengesa. Izvo anenge ari magirlfriends ake avo aainge achitaura nawo. Dzimwe nguva ndaiti ndikamufonera aigona kundiudza kuti ndiri kubasa. Makamboona kupi factory yekuti haivharwi. Iye aigona kuti ndasara ndiri kushanda nevarungu, apa vamwe vanhu vose vanenge vachaisa. Saka ndaiti ndikataura naye achindiudza kuti ari kubasa, ndaitonzwa kutoseka kwemunhukadzi. Ndobva ndamubvunza kuti ko ari kuseka ndiani. Aigona kungonditi ameno, pamwe munhu ari kuseka ari ikoko kwauri, ini pandiri handina vamwe vakadzi vandiinavo. Unofungidzira kuti ndingarara nemurungu here? Uri kungofungidzira zvinhu zvisipo. Ndakanyarara ndichiti pamwe ndini ndakange ndichinyanya kufunganya, asi rimwe zuva ndakazobata message mufoni yake. Ndipo pandakatanga kuziva
kuti murume wangu ainge aine vakadzi vakawanda, kwamana achikuita kunge munhu ainge aine shavi. Dai ainge ari munhu mumwe chete, ndaiti zvimwe kuda vaitosvika kuma20. Vazhinji vacho vakange vari maSouth African. Pandakamubvunza chokwadi, haana kana kumbonyara kana kuda kumbovhara-vhara kuratidzawo respect kuti sorry, akangotanga kungoseka. Akabva anditi shoko randisingafi ndakakanganwa. Zvandakamubvunzawo paWhatsApp paakatanga kutaura neni, ndikati ko nhasi mava kuti muri kundifunga, makanganwa here mashoko enyu aya awo amakange muchitaura? Aiti kwandiri, handina basa nekahuku kechibhoyi kakaita sewe, nekuti ini ndava kudya steak yainge ichirehwa ipapo akange ari maSouth African. Mashoko iwawo mukomana nhasi uno ndichiri kuanzwa munzeve dzangu kusvika pari nhasi. Ndakabvunza kuti steki ndeipi? Akabva ati vakadzi vechiZulu vane skin yakapfava ende vane mafuta, iwe wakaomarara makumbo kunge kaAfrican chicken. Ndaichema panguva yacho because kushanda ndakange ndisingabvumirwi, ndichiudzwa kuti unogona kusungwa ukangofamba chete, hauna kana mapassport. Ndakange ndiri mudzimai wake, ndainge ndakamuberekera mwana, apa ndakange ndiine pamuviri, asi iye aitondiudza mashoko akadaro. Kumupindura ndaigomupindura sei? Because aigona kungondidzinga ndikashaya kana pokugara. Ndaiti zvimwe kuda nerimwe zuva achachinja, asi haana kuchinja. Akazotanga kuuya kumba asingachandibati zvakanaka. Ndaiti kana ndikamubvunza kuti ko makarara kupi, aigona kungondirova. Ndaingochema iye achiti unobhohwa stereki, une drama rinobhohwa. Mushure menguva ndakatanga kurwara. Mushure mekunge ndazvara mwana ndakange ndichiri kutoyamwisa, ndakatanga kupisa muviri, ndaita mafevers asingaperi. Ndakazoenda kuchipatara, ndikati ndinofira mumba, ingawani ndakaenda ndikanozvara kuchipatara ndisina kana passport yacho. Ndadzokera kuchipatara ndakaitwa matest. Dokta vakabva vanditi ndakange ndiine chirwere chepabonde chakange chichida kurapiwa. Mukomana acho ndakaita sekunge ndichadonhera pasi. Ndaiziva kuti handina mumwe murume wandakange ndichimbosangana naye. Pandakasvika kumba ndakatoti kana uchiri kuda munhu unotofungidzira kuti kana akakupa STI, kana azviziva pamwe anobva anzwa kutya obva asiyana neunhu hwake. Ndasvika kumba ndakati maybe Blessing ainge achazoti ange achizoendawo kunorapwawo sekurapwa kwandainge ndaitwa, asi akatondirova ndichitorwadziwa kudaro. Akanditi waudzirei vanhu kuti une STI? Nyarara chete. Chandakaroverwa mukoma ndechekuti ndiri kuchipatara ndaitaura naamai vangu. She was very concerned about zvainge zvaitika. Vakange vachida kuziva kuti ndainge ndanzi chii nana chiremba. Ndikaroverwa nyaya iyoyo ngekuti waudzirei vanhu, ndikati amai vangu manje ndivo vauri kuti vanhu. Akati chingonyarara. Saka ndakange ndava kutya kuurawa mukoma. Ndakarapwa, moyo wangu wakange watofa nechikare. Ndakange ndichigere mumarriage, but pfungwa dzangu dzakange dzava kufunga kure. Ndipo pandakaita sarudzo dzekuzodzoka kuZimu, ndatomanikidzwa nehama. Vaudzwa kuti mwana wenyu anogona kufa kunoko. Ndaiti ndichifamba ndikagara pasi, dress raitota kana skate raitota kumashure uku. Amene mamwe mazifluids andaibuda zvokuti kana pad rakange risingashandi. Ndakasvika pakuonda, ndakange ndiri chinhu chaisemesa, ndichinhuhwa futi. Kana ndiri mubhazi kudaro, vanhu vazhinji vaitotya vachifungidzira kuti munhu uyu anogona kutifira. Saka ndakabva ndasiya murume kuSouth Africa. Moyo wairwadza ndiri mubhazi. It was the longest trip of my life. Kubvako kuJoni kudzoka muHarare umu ndakaita sekunge munhu ari kutravela kubva kuSouth Africa kuenda kana kuna naAmerica netsoka chaidzo. Rwendo rwacho rwainge rwakareba chaizvo. Kunyange ndakange ndichirwadziwa kudaro, but chokuita pakange pasina. Ndaingoti Mwari ndimi Ishe nemuponesi wangu, chingondichengetedzai kuti mwana wangu
asazofa uye zvekare ndisazomutapurira urwere hwandiinawo because akange achiyamwa mwana. Ndakatiza kushungurudzwa kurarama runapwa uye zvekare kurarama ndiri muurombo, murume wangu ari supervisor kubasa. Pandakasvika kuno kudomboshava ndakabva ndatanga patsva, saka ndakabva ndabatsirwa nevamwe sekuru vangu ndisabhuku ndokubva vandichekerawo pavo pavakati apa ndo pava pako. Mukomanashi ndakange ndisina kana plan, ndaigara hangu namuchemberi. Ndakabva ndatanga kurima. Ndichirima kudaro mukoma zvinhu zvakatanga kuita senani ndichishingirira. Ndakatanga kurima muriwo. Pakutanga ndaingotengesawo ndichingotengesera vanhu vemunharaunda zvishoma nezvishoma. Ndikatanga kuita zvekuhodhesa, ndikambodanana nevamwe baba vakazondisimudzira. Baba ivavo rakange riri koronyera remumbare, saka vakange vava kupota vachitumidzirawo vanhu vachiuya kumagadheni kwangu vachizohodha. Ndo zvakazondisimudzira izvozvo, vachindiudzira zvekurima kusvika ndava kutanga kuita zvemacucumber. Ndikabva ndabata market. Takazongopesana zvedu nababa ivavo nekuda kweurwere. Ndaona kuti ndadzokorora zvekare kupiwa STI. Tikanzwisisana kuti patakange takatamba tikafadzana zvainge zvakakwana. Mari yangu ndinayo, mari zvayo yekuti ndinogona kurarama. Ndikatowedzera nzvimbo, ndakatenga mapampu, ndikadhirilisa mugodhi. Ndakatanga ndacheresa mugodhi ndikazodhirilisa borehole, matenki. Ndiri kuita yavanoti horticulture. Makore akange achifamba, isu vakange vari kuno kuzimu taitozviona sekunge tiri kumashuresa. Vanhu vari kunze kwenyika vatakasiya kuna kuJoni vakaita semurume wangu, ndichiziva salary yake akange achipiwa. Mukoma ndaiti mwedzi kana wopera, mazuva ake ekuti ange achitambira akwana, ndaigona kushaya hope mukoma ndichitanga kufunga kuti saka izvezvi ava kutobata mari yakati. Murume wangu aipiwa mari yakawanda, aigona kukubatira 14,000 pamwedzi because akange ari supervisor. But sezvisinei, Mwari vakaramba vakatendeka, vakandichengetedza ndichikudza vana vangu. Ndikakwanisa kuzotengawo karori ako katinoshandisa kutakura maproducts edu tichiendesa kumaketi. Saka kana ndichienda kumusika handibhadhari transport, ndinozvitakurira ndega. Handina kupfuma, asi ini nevana nemubereki wangu ngatishaye zvekudya. Saka nyaya iripo yazondounza pano. Kubva gore rino zvaratanga ndava ine serious relationship. Pose apa ndingade kunyepera vanhu kuti ndainge ndisingaiti zvemujolo. Haungazoshayi semunhu anenge ari single akarambwa nababa vevana. Saka marelationships andakambopinda maari, wandakati ndakambopinda naye muserious relationship wandakuudzai aita zvekukoronyera kumbare tikapesana. Asi rino gore ndakazoti paNew Year ndakasangana nomumwe murume uyu anoita zvekugadzirawo motikari. Ndakange ndafirwa nemotikari yangu tikaenda kubreakdown kumba kwake, akazondipfimba ndikamubvuma. Murume uyu akafirwa nemukadzi wake panguva yeCovid. Munhu ari kutotaurawo nehama dzangu. Ndinoona sekunge nezera rake, sezvo ari wechikuru, tinogona kutonzwisisana tikatosvika pakutochembedzana. Anobata vana vangu zvakanaka, saka kufambidzana tiri kufambidzana pasina kana dambudziko. Ndaitofara ndichitoti this is a new start. Ndava kutofunga zvekutoroorwa patsva. Saka last of last month ndo pandakatanga kutaura nababa vevana. Pose apa ndaimboti ndikarwarirwa nevana aingoblutika because ndakange ndakanzwa kuti ano mumwe mukadzi wekuzimu waakange achigara naye, saka maybe ndiye aingovhura mamessages odelita. Ndakashamisika achitaura neni last of last month. Then muna June akabva atanga kutaura neni zvekare. Saka ndiye chaiye Blessing ari kuti kwandiri, wadzanai ndapota ndiregerere. Ndikati iwewe manje ndiwe uri kuda kuregererwa, chichaitika? Ndakanyepedzera sekunge ndisina zvandinombziva maererano nechimiro chiri kuSouth Africa. Ndokubva ndamubvunza kuti nhasi kahuku kechibhoyi ndiko kauri kuda kuti kange kachikuregerera, zvamboita sei? Akabva andiudza nyaya yake, akati akamiswa basa
nekuti haana mapepa akakwana. Ndikati dzokaika kumusha. Iye ari kuti pari zvino kune kwandiri kugara ndiri kungokiya but handisisina kana chikafu mumba. Pandakapedzisira kutaura naye ndakange ndava kutomunzwira tsitsi achiti mumba hamuna kana chokubata. Hanzi ari kutogara neumwe mudhara wekuMalawi, havana kana chokudya. Akati kwandiri, ndiri kunzwa nzara, ndakakukanganisira, ndiri kufunga iwe nevana, ndapota ndibvumire kudzoka kumba. Mukoma kumba kupi? Because inini naye takatadza kuvaka, ndakazotovaka ndava ndega, uye zvekare ndakavakira kwedu. Kwavo kwaanobva kuzaka uko. Mukomanazve uyu ndiye murume ainditi ndiri kaAfrican chicken, aiti mazulu, ane feti yakanyanyisa, anodziya steak. Ndiye wandakarapirwa chirwere uye zvekare akabva andirova. Nhasi ndiye ava kuti wadzanai ndiregerere, ari kuti zvinhu zvakamuomera. Ndakangoti makautambisa wani mukana. Ko varipiko vakadzi vaya vamaidheita muchiti ndivo vanoita mantofontofo? Sezvaaitaura aiti kana adhakwa otanga kuti mazulu mantofontofo chaiyo. Akabva angonditi, you don't have to kick a man whilst he is down. Kumunzwira tsitsi ndinomunzwira tsitsi nekuda kwekuti ndibaba vevana, but ndikarangarira upenyu uhwo hwaakandiraramisa, handioni sekunge ndinogona kumuregerera. Ndodini nababa vevana vangu ava? Anogona kutondinyengerera ndikabhaiziwa ipapa, munhu akauya tikatanga kugara tose. Ari kuti kwandiri, sezvo usina kuzozvara nemurume umwe mwana, zvinoita kuti tinge tichidzokerana. Vana vachiri vadiki havana chavanomboziva ava, vanongoona upenyu uchitotanga kutoenderera kumberi ende vanotofara kuzotiona tiri pamwe chete. Ndiri kutobvunza imi vedare, munhu akadai angapiwa mukana wepiri here, kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichingogamuchira naiyewo ogamuchira kuti idzi ndidzo mhedzisiro dzenyaya dzaakazviitira? Handina ruvengo naye, ndiri kungomunzwira tsitsi. Ndiri kutya kuti ndikaramba ndichimunzwira tsitsi anogona kuzotondishandisira advantage, ndikatokaruka ndatoramba baba vandiri kufambidzana navo tisina chatambokanganisirana. Musanditukawo, ndingamuregerera here please? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kugadzirira kurohwa paper 2 kamari kese kehorticulture kanouya kakadyiwa kakapedzwa mukasara muri pazero. This time around papepa 2 karori kako kanenge kachiendeswa kuzaka, kakaita kuzara kakazara nevanhukadzi. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Pakadaika hapati episode number 2, chingoenderai, itai move on neupenyu hwenyu, because vachitodzoka kwamurika vanenge vatori netarget yekuti vanofanira kutokuisai pasi petsoka dzavo, ivo vaita mari kukudarikai, kuitira kuti kana kuri kunzi pakazoitika zvaitika, imi ndimunenge muri padisadvantage. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi ndakapa my best friend carpet iyi yandakamupa, ndakatanga ndaenda nayo kung'anga ndikanoigadzirisa kung'anga ikoko. Makadii henyu mukoma? Ndapota please post my story. Zita rangu ndinoitwa Marvelous, ndiri mudzimai, ndine makore 33 years ekuberekwa. Please musazoshare makore angu chaiwo ekuberekwa. Saka vanhu vakawanda kunyange mukandituka mushure mekunge manzwa nyaya yangu, asi ndikuda kungotaurawo zvandakaita. Handisi kuti zvandakaita ndizvo zvakanaka, asi ndizvo zvakaitika maererano nenyaya yangu. Ndine shamwari yangu uyo wandakakura naye. Vanhu vazhinji vaitofungidzira kuti tiri matwins. Taitochemera vana mai vedu
kuti vange vachititengera madhirezi akafanana, bhutsu dzakafanana, tairukwa zvakafanana, taifamba tese, uye zvekare taivimbana zvekuti kana umwe munhu aine dambudziko mumwe ndiye aitotanga kutozviziva tisati tatomboudza vana amai vedu. Saka shamwari yangu uyu ndichamuti Trust, not a real name. Saka tiri vaviri kudaro, taiti tikatanga kutaura taizviudza kuti takange tichida kuti tinge tichizoroorwawo nevarume vanenge vaine mari, tichizviudza kuti tinogona kungotenga kana ziyadhi rinenge rakakura, then tobva tatongoti iwewo vakazi main house rako, ini ndo vakazi main house rangu, kana kungotenga mastand anenge ari opposite kana kuti right next door. Taitozviudza kuti tinoda mastand anenge ari opposite, tichizviona tichitonakidzwa neupenyu, tichizorarama upenyu hwakanaka nevana vedu. Asi upenyu mukoma hunongoita zvahunoda, saka upenyu hwakazotanga kutisiyanisa. Trust ndiye akatanga kuita rombo rakanaka. Trust after college akabva awana basa rakanaka, akazotanga kufambedzana nemurume uyo wandichati Thomas. Thomas akange ari munhu akange achiita zvemabusinesses. Pose pavaiuya kuzondishanyira kubasa kwangu because ndakange ndava kungotengesawo mubhawa, zvinhu zvakatosunga because ndakashaya basa soon after college. Ndaiti ndikavatarisa so vachinakirwa, vari romantic, vachifara, ndaizoti kana vaenda ndairidza zitsamwa rekwamai Azukariya. Saka pandakazonzwa kuti Thomas akange ava kuda kuroora Trust, ndakarwadziwa kupfuura zvandaitarisira. Ndakatozvibvunza one day kuti sei iye ari kufanira kuti ange achiroorwa nemurume ane mari, ini ndichingoramba ndichingosangana nemagweja varume vasiri serious. Chokwadi ndechekuti kubasa kwake Trust aisangana nevarume vakange vari prayerful, vainamata. Inini ndaingoswera nemakorokoza, saka kuti ndige ndichiwana murume chaiye aigona kutondipa upenyu hwakanaka zvainetsa, ndaingodanana nevarume vevanhu chete. Saka ndakatoenda kuengagement, takatoenda out kudina. It was like a small party. Murume wake akange ari very private. Saka mushure memazuva mashoma ndakabva ndamuudza kuti ndakange ndamutengera carpet yakanaka. Ipapo akange achiri kutogara kumba kuvabereki vake, vakange vasingadi kuita zvekutizisana. Saka ndakabva ndamuti carpet iyi ndikuda kukupa, ndiyo yaunofanira kuti unge uchizoisa mubedroom mako. Saka carpet iyoyo mukoma ndisati ndaenda nayo kunomupa, ndakaenda necarpet kun'anga. Ndobva ndataura nen'anga, asi handina kukwanisa kuudza n'anga chokwadi. Handizivi kuti n'anga yacho yakazviziva here kuti ndiri kuinyepera kana kuti kwete. Ndakangosvika kun'anga ndikabva ndati sekuru, ini ndine munhu ari kundishungurudza. Ndakanzi muzukuru, munhu wacho ari kukushungurudza sei? Ndikati sekuru ari kunditorera murume wangu. Vakabva vanditi hazvinetsi, kana ari kukutorera murume wako zvatava kuita, ini ndichakugadzira kuitira kuti iye ange achizobva pamurume wako. Saka mushure mekunge vagadzira chipo chiya, ndakaenda ndikabva ndanochipa Trust. Trust akatora carpet akatotanga kutoishandisa muspare bedroom make, but ndaiti ndikapinda mubedroom make iye akange asingatozvinotisi zvandaiita. Ndaiavoida kuitsika because ndainge ndakanzi ini handifanira kuti ndige ndichitsika carpet iyoyo. Ndaitotenderera kana kuita zvekujamba, akange asingatombozvitarisiri zvose zvandakange ndichiita. Trust akazotanga kushungurudzwa naThomas achihurirwa kusvika varambana. Mushure mekunge varambana kudaro, ini ndakazotanga kufambidzana naThomas. Handizivi kuti zvakaitika sei, but that day patakakisana kwakange kuchinaya. Thomas akatongosvika pabhawa pandakange ndichishanda akati ndoda kuperekedza kumba kwenyu. Saka tava kubuda ndakatsvedza ndikadonha. Paakandisimudza akanditi sorry, akandipa kiss, tikatotanga kutodanana. Ndakazosvika pakuroorwa. Marvelous uyu handizivi kuti iye zvino aripi because ndakagomisidzira zvichenzi aenda kuBotswana paakanzwa kuti ndainge ndaroorwa naThomas. Mukoma makore akafamba,
ndakasvika pakuzvara vana vangu, handina chandingati chakaipa chandakambosangana nacho. I know kuti vazhinji venyu zvichakubatai, but ndangokuudzaiwo zvandakaita, imiwo munofungei. Isu tinofunga kuti muri muroi uye zvekare muri hure vanzvadzi. Sei makaita zvinhu zvakaipa kudaro? Kokuzotoda kutova romantic kuti ndakatsvedza ndikadonha ndikabva ndapiwa kiss. Hamunyari kutoita romance nemurume aifanira kuva murume webest friend yenyu. But ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Hanzi ndichinyora nyaya yangu ndoda kudzidzisa vakadzi pano kuti never trust anyone with your partner. Zvakangooma. Let us try to speak with her mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashi munina wangu imbavha. Nyaya dzaakandiudza ende ichokwadi. Mapictures nemavideos aakandiratidza ichokwadi. Muri sei? Ndapota postai nyaya yangu. Zita rangu ndinoitwa Martin. Ndiri murume ndine makore 44 years ekuberekwa, the first born in our family. Handizivi kuti ndoita sei, ndiri kutya ndoudza mapurisa here vogara vazviziva. Ini ndakagara ndichiziva kuti munin'ina wangu inyope, haafariri kushanda, saka akazongobuda ndokubva aenda kuSouth Africa, akanogarako kuSouth Africa kwemakore akati wandei. Saka pandakatanga kunzwa kuti kuri kuitika noise, ikoko kuri kuda kuitwa noise, ndakamutumidzira mari ndokubva ndamuudza kuti anga achidzoka zvake kumba, because kana munhu akapiswa vanoshota ndevekumba kwedu, ndozvandakatomuudza. Saka akabva auya kuno ndigere naye. Saka ndakabva ndamuudza ndikati, apa munini ndichataura nemurungu wangu, anonditrasta chaizvo. Murungu wangu iye anoita zvemigodhi, anotengesa goridhe. Saka ini nekuda kwekuvimbiwa nemurungu, dzimwe nguva boss vanogona kungondituma kunotora mari, kana dziri mari dzekubhadhara vashandi kana kutenga zvinhu zvebusiness. Ndini ndinovimbiwa navo because ivo vanogara kuDubai. Handisati ndakambovabira kana cent. Saka trust inonetsa kuvaka, iri easy kuputsa. Saka ndakati ndichitaura nemunin'ina wangu ndikamuudza zvose. Saka akabva ati kwandiri, mukoma, unozviziva here kuti pandaiva kuSouth Africa ndaita zvekuba? Ndikati, waibei? Akabva ati, mukoma, musamboudza munhu, but kuSouth Africa ndaita zvekuba motikari. Hanzi kana vanhu vachiita zvekuba motikari vatori nemotikari dzavanotoziva kutoti ndingi anogona kuba motikari dzakati. Ndikati, iwe usaka waiba motikari dzakaita sei? Akati, ndaita zvekuba motikari dzakaita semaHilux uye zvekare ndaiba maD-Max, maIsuzu. Motikari idzodzo hanzi vaidziba munana Kempton Park, woita mabreakages avo muKempton Park vachibatsirwa nemanigerian. Motikari yavanenge vasina kubreka maparts, hanzi motikari yaitoendeswa kuMozambique. Makore ose iwawo anoti akatombopinda mujeri 2 times nekuda kwenyaya, but achizobhadharirwa nevanhu vaaishandira, because hanzi vamwe vacho vanenge vari mapurisa, vanhu vakuru vanenge vaine vanhu vanoba motikari. Saka right now ndigere naye mupfanha wangu uyu, but mudzimai wangu haana chaanotomboziva kuti bamunini igamba rokuba vaita zvokuba motikari. Chandava kutya mukoma ndechekuti ndakaitawo dzungu ndikamhanya ndikaudza munin'ina kuti mumba tinogona kutogara kana ne10,000-11,000 kana 12,000 US dollars, asi inenge iri mari yebasa. Ndaimuudzawo ndichiti mupfanha wangu kana pakazoitika zvaitika anofanira kuti anga achitoziva kutoti pamba tinenge tiine mari, saka hapafaniri kungosvika vanhu. Saka right now handizivi kuti ndomudzinga here, kana ndikamudzinga anoenda kupi, because isu musha hatina, hatisati tavaka musha. Mundara wangu vakabva kuMalawi, muchemberewo vakange vari vekuMozambique, saka hatina kumusha kwatinoti kurizevha kwakati ndo kwatine musha. Ndakangokurirawo muno muHarare mutauni. Ndinodawo maadvices kubva kune vedare renyu. Pakashata
in the future munogona kutorongerwa nemunin'ina wenyu. Kana zvichiita momutsvakira kumwe kokugara kana kutongo make sure kuti akasika awana basa, maybe he won't do it because you are his brother. But ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.